German Gomribo. Self introduction. Indeed, Peter Mtambila no Unity. All right. But either one would Mr. Player, no Zita rangu rekuberekwa nonzi Kelvin Jazikira rekubasa nonzi K Commander Makwira Miti 2020 Judan. Kumana makwira miti yachimuri muku. Takashaya miti tongokwira zvese kana makondi. Amaiwe kana mabhazi. Zvipere mushi. Aiwa mawabva. Boere mgoma. Aiwa tiri kuhamba. Aiwa tiri zibonda. Tiri mwino. Imaboditsika nasi. Tabokutsika izvara nasi. Kuyazosimbisa mudhara Ray Music, Mad Minox. Asi muvonobika zvinyowani. Ayo tatu yazobika zvinyowani. Sitori nezvimwe zvatikabika zvatauya zotongorera kuti zvapari. Shuwa mgoma. Zvino zvakatobikwa zvikapakurwa yano zvichiri mupoto. Hazvisati zvapakurwa zvichiri mupoto. Mupoto yacho inenge yakuda kunoibva. Okay. Vakurwa kudhara robva richatsvuka zvikakwata. Unakirwa wega imbotinzwisa kuti unakirwa wega ndori kuzviketa wega wezviri foto zvavharwa hatibvetsa chinonzi dhanzi ndinorirovera masama mvura ito ndisati ndaripwanya kuri mangoma kuita kunge famaso kuri kumbare bvunzai bosdamako dane dzungu ndivo vakandichinja kunge manyuwari giya ndorichinja bvunza bhanda maneja wamaninjako sinista upenyu nemwana ndemu kuita kudada kunge Mandela zviri mandiri kunge mvura yandachera mafanzi vari kuvhara vaona bhende rakameta sando vari kundipa mafilinga vambokecha vari kudiwa vane masoro churu ziya dzekwalesluka wandampaka unge wanotanga juga ndakadzika kangoma zvamutabharuka ona kastanzi mafanzi vachikwadabuka chikombokombo mafanzi vari kuvhara ndati bhende rangobudikira unozodose kwari kunakirwa kozi wakwira muchikopo kozi wakatadze kudzira vhara chikopokopo mupoto buritsa zvinhu vanhu anakirwa achikwira mutombo aiwa baturuma wambi ndobasi ratoshanda mukoma ili anditi ashuwa saka matanga kuimba rini ndakatanga kuimba 2010 but mstudio ndakatanga kupinda zvangu 2014 ndikatanga kunyatsorekodha kune mastudio anonyatsoonekerawo asi pane pfunyuro dzaimbotsemurira pane pfunyuro dzinototsemurwa nyange nanhasi shuwa mukoma inongorova ngozimudhatsi here kana kuti ndotongorohwa kana kuti pachitorowa dzechivanhu chachebva yangokenesa aiwa vakawanda vanosimbisa madjs miwana give thanks kumadjs ekuradios even kana kustar fm zfm national fm give thanks kuzimdanso vanongoipamotoka chivakanonzi pane rinonzi zvikanzi hanzi ime geto rakadhakwa vanoswera vachitamba makasa mainhingi zvikanzi vane uchapa ndikati nhasi ndazviramba hanzi mbare hainokwana saka saka mimi German munorekodera kupi kunyanya kana 2-3 mastudios amunoti makatsomerera ndakatsomerera sofa ndiri kushanda neRay Music neChill Sport ndokati kanyatsotsomerera izvezvi mastudios iwayo chimbotiimbirai kuChill Sport yekuChill Sport pane chinonzi Jinimbi mupana wangu ndomusira porijira ndasiya mumba mangu ndezvekupenga ndine ndege yangu andiiburitse panze nekuti zvinhu zvangu imimi makapenga saka munoto ndezvekupenga izvo imimi munowanza nefuti muno ndezvekupenga izvo listen Jinimbi mupfana wangu ndomusira porijira ndasiya mumba mangu 2021 last yeah man saka iri paridhim here iri paridhim Rose Beat Club yakabuda rini rakabuda I think it's 2019 Beat Club 2019 sei wakaimba zvaJinimbi time yairira akaJinimbi akazotisiya zvedu ngomana mpinga imashuwa plus ndaisatoziva kuti achatisiya saka ndakuimba apa ndakuzwa kuti Jinimbi mufana wangu wamusira porijini aiwa imusic art mukoma apa motopulata straight pamwe pane mwatisingakete pamwe mutiza porijini asati ane gaurira ndaunyatsokhetsepa aiwa Jinimbi is like munhu aitondi inspire zvaaita so I wanted to draw attention yevanhu
kuti vanhu vati uyu aitira Jini Miporiji ndiani isini ati yandikangogadzira uyu ati Poriji amunamvera mambo aiwa Poriji atinamvera tamborova tese zvedu wakambomona ya Jini Mbi ndakambomona zvangu kumwacho makanda white party aiwa ndauzoenda kuwhite party kukoma so kwaomona achipfuura ari muroizi mamakatositana kuonana pane kuona kuti mukuplata no it's like kuchawasha pane imba yaiuya pana Backbeats mfeso wake waitamba naye saka ndoba ndikamuonera for the first time zikanzi Jini asanoya panapa mfano wangu ozomutaimira panenge ndikati achayarini kurikoma tada uzomuonawo sinei ndakabva ndasangana naye because anga appointment then takazoenda nakulezi yangu kuteni kwake ndakaona imba yake zvese nezvaaita zvese zvaingondiinspire kuti ndakakurawo ndoda kuzobatawo zvinhu zvakadai zvinobatika through music. So I wanted people to draw attention because he was a known person. Ndaingofarira lifestyle yake ndecelebrity isu mageto yusiwo kuno kumbari totozvishwirawo zvinenge zvakutotaurawo vanhu kuti mishonga mwechii mazimbabwe aiwa vanhu vaitotaurawo izvozvo mishonga mari dzake but aiwa lifestyle mazimbabwenzi kana kuti mablack tine problem yekuti munhu kana azoshandira abudirira akatenda ada kutsvaga mishonga pasina asi unozhamuka kuti technology aiwa indobelieve kuti munhu akashanda kuti aiwane mari kana kuti unotomuziva kuti akashanda achidhiga pasi chida izvo aiwa ini ndongobelieve kuti handibelieve zvinhu zvandisandaona zvekunzwa pabrains ako hatingakuswera because munhu esari mafungira ani koseto mwana anoziva zvekutoziva munhu deep wese anomuzivawo ndiyeye ini handimuzive deep kudaro saka handingabelieve zvinhu zvandisandaona uri munhu aingonakirwa nemunhu exactly sekunakirwa kwandoitwawo nemamwe maartist anondiinspire saka ndani artist anokuinspire maartist anondiinspire internationally ndonakirwa naJack Hua ndonakirwa naAlkaline and World Teacher Vibes Cartel ko muno muZimbabwe munhu aindi-inspire ndide kunyepera imukoma he passed away. Soldier Love ndiyakaita kuti nditange kuimba pavanhu vese Soldier Love. Saka wakakopera tuizvo zvingani pana Soldier Love? Wakadzidza chii? Ndakadzidza zvinhu zvakawandisa. Guka. Achikuda kuplata. No mukoma. Munhu wese haashai chaanokanganisa but vanhu vanotsvaga vanotsvaga the bad party usakanoita chinhu yoga hauna munhu anokufurira unongotonakirwa kutozvitoda. Ini ndakanakidzwa naSoldier Love kusvika paextend yekuti ndakuda kuimba through music yake indi-inspire. Makuriro akaita nezvaaiimba ndomakuriro andikaitawo lifestyle yake nanhasi zvimwe zvacho zvinotoitika. So ndaito ndakanzwa song yake yaitondi-inspire to write another song. Wakakura seiyo? In fact wakazvarirwa kupi? I was born and bred in Banget. Banget, sure. Tienda kuChinoyi. Ndakadzidza paChinoyi high school. Then primary yangu ndakaitira paKuwadzana primary school. Ndichikura ndibva ndauya kumba kuvabereki kuGlenlon ndokandikatanga kugara. Ndakura ndichiteera mabhuku. Wagara kuGlenlon iyo? Ndakagara kuGlenlon. Iwewe manje? Pamusoro pegomo. Kana kuti yenyanga kana kuti ndaranga angasingasenze pamba pemurungu iwe wagara kuGlenlon manje taura nyaya yako hande kubva tichikura munhu aishanda work hard person zvekuti takakura tichiwana zvatinoda but vashayikwa zvinhu zvese zvakabva zvatanga kuenda mudondo mozasi munhu anga ari mudiki zvakandishoka zvototomboukaniwa kumba namukoma wangu vakatora zvinhu zvese ndakavhura studio pamba ndakapwanyura equipment rese restudio then bandanzi chibva kuChinoyi ndichirera kuGlenlon natete vangu ndovanga ndakugara navo ndaibva muGlenlon ndichienda kwaBhora kunorekoda naRoyal Family anonzi Terry. Sometimes ndaimbofamba netsoka kubva muGrowth Pain kunokwira matransport ndotokumbira mari yekombe ndichidzoka kuGlenlon. Then ndazosimukira ndati beta ndimbosvika kumbari ndibondoona mastudios ariko akamira sei ndopa ndikatanga kurekodhawo nemamwe mastudios ndakatangira kuna Magivenchi ndichikwira kusvika kuna naChill Sport ana Simplex ndichitokwira but lifestyle yandikangorarama nezvimwe zvacho ndakada kuzvirebesa zvirebese ndo zvatoda kunzwa izvozvo. It's too deep. Ngabipinda ti ndakagara nemukomo wangu ndichibva kwaTete vachinditi ndakura ndakatanga kugara namukomo wangu ainditira zvese
ndiyaitombopa mari dzekuti akatambira nditi mnin'ina enda kustudio unorekodha. Zvapera kudaro akabva anoroora mukoma wangu, aroora mukoma wangu aitaenda kubasa, maiguru wangu aisandipa chikafu. Ipapo ndanda form 2. Ndanda form 2 ndainyimwa chikafu. Ndaizodya mukoma wangu kana abva kubasa. Chikafu chacho mapiro wacho andaichita ndanda kusava comfortable. Ndobva ndabuda pamba ipapo ndinotsvaga peshamwari yangu pekugara muGlenlone imomo. Ndisina kana gumbezi kana wani. Mukoma wangu ndobva auya ndobva achemuzva ndichiko mnin'ina uri kunetseka. Wairi kugara musango kumba ndinako. Indiri mukoma wako takakura tese. Ndikati no mukoma hapana, ndangofunga kuda kuzviitira zvinhu zvangu. Handina kuda kuudza mukoma wangu kuti ndikuzosara ndichidaidzona maiguru kwandikimba yevanhu. From there ndakabva ndangokura, ndatanga kutombotengesa mafoni, ndatanga kutengesa hembe, kundiwane mari yekurekodha zvese, all this stuff. Then vandazokera kubhangi inotora nzvadzi yangu yange yakasiyiwa, yange isina munhu anogara naye, ndatanga kumbogara naye muno maHarare, ndichigara naye chimbotora mubatsira. Then zvazvaramba futi because mari yaisatangwa. Inini personally ndasandaziva kwakawanda makonas ekupinda ekuita sei, vandati beta ndidzorere since anga ari kuchikoro ndanda kusazvikwanisawo because inini life yangu ndasanda kukwanisa kuisimudzawo wega by one. Ndamudzorera kumba ndandanga kugara kumba kwavabereki. From there ndobva ndashifta kubva kuGlenlone because ndakazoona kuti music yangu kure, transport yangu yakushaika, mari yangu yawandisa because yaita dola. Asi blaza wangasika kupohere ungopetera utoka nzi. Kubva pavakarodana namaiguru vangu Zvamira. Zvakabva zvamira. Kana sweet shaya yakusawandika uko. So I decided to shift kubva kuGlenlone nichiuya kunoko kuMbare. Ndatanga kuloja ndiri 1. Ndakasvika paextend yekurekodha song 2017 yainzi Saka. Ndobva yatomboita hit song. Asi wangavesa kuti marilix itotwe nhamo iro. Ndandikaisa masongs makatoteerera masongs angu akawanda andotaura about my life, but vanhu vakazhinji kacho havateereri munhu akachitaura because vanenge vachingoti aiwa chimboimba mbichana 1 yacho. Okay, pane inonzi yandikarwira paRay Music inonzi ndaive ndiri musango ndichisafa, vakawanda vaingondilafa, vakabvunzwa vaingoti hafa, vakandireswa nekuda kwekutadza. Vamwe vakafonera Mwari, vamwe vakafonera Satani, ndakuda kufonera mudzimu yangu inoenda kuchimo. From that moment ndakabva ndaremixa song yaKalas yakandiinspire. Ndakabva ndaiti makasiya monyo mangu mine mariro, opando chema ndinochema netariro, ashungu dzondibata zvese nendangariro, vanobata kwandiri voita madiro, andazoguma panyika kutandara, vane mari tisinawo tichaparara, veukama vondibatawo semarara, vamwe vacho vondibatawo semadhaga, ndikati dai zvaibvira kwamuri ndainyora iri tsamba mai, kana kaipari pedyo imi ndaizvipira kufamba. Saka kutaura kuti amai nababa wako vese vakashaya? Mai vangu nababa vakashaya, vakati car accident vakafa vese passport. Zvinhu zvakandinetsa kuti nditambira. I think ndakaspend about 5 years. Gore ripiro? It was in 2013 pakaita accident vachishaya vese. Alright, aiwa ane matambudziko. Saka une maririx nenhamo yako wakapinda kai hauna nidhe kumbonyora, kungoimba zvinonaka chete, chingoenda andozvaita sauri sangoyazara ingobva kufa kwangu vachazonditaura. But ndoda kutenda Mwari kuti wandisvitsa panapa nhasi ndiri mupenyu. Ndinoona vanonditsigirawo nezvandiri vaitondisvikewo panapa nhasi pekuti ndokwanisa kuzvitsvagirawo chikafu through music, ndokwanisa kuzvipfekedzawo through music. One of them is Mad Minox. Give thanks. Support our music yedu, Ray Music, we give thanks. Sinister, we give thanks. Chillspot family, we give thanks. Vanhu vanondiunderstanda vakawandisa. Kuhama neshamwari dzako vamhoreso? Hama neshamwari dzinonditsigira hapana. Saka hapana uri domhoresa? Munhu ainditsigira mukoma wangu iye akazorora, but nanhasi ndiye 1 munhu anotondifonerawo kuti mnin'ina zvakamira sei. Saka uchoda kumhoresawo nezite? Aiwa, ndoda kumhoresa Evans Chadzikira anogara kuGlenlone, mukoma wangu. Ndoda kumhoresawo nzvadzi yangu inonzi Nyasha anogara kuChinhoyi.
ndakatombosvika pamoment yekuti ndichigara ndiri 1 ndakamboita car accident ndakagara pawheelchair for 3 months ndisina kana hama yakazomboona. Iwo unonzani sitata kuchera? Ndonzi Kelvin Chadzikira. Alright. Ichokwadi. Kana une phone number? Ndine phone number. Itaure. Phone number munondibata pa 0775 227 053. Ndo patinobatika ipapo WhatsApp zvese nemakosi ipapo. Alright. Waita basi. Thank you. Sora akupani yakaitika but Mwari ari kuita se? Ari kugetsa. Sawale. Tinotenda muri Zimbabwe kuti vese vari kuona mungoramba muchisapota. Sharp.